Agora fica na cama,
ready for GT for Jesus? GT for Jesus! Get alive.
Baba Cuckoo. Baba Cuckoo. Dominate. My way.
Ngatimbosvika ipanguva yekunamata. Tiimbe tinamata. Haleluya. Haleluya. Wauya, wauya, mucheki mukuru, vanu vachana ishe, wekuneka vano, nihari, hava, vanepelese, vakachena, mucheki mukuru makavanirane kupiwa mbiri mangwanani ano simba rekurumbidza Mwari mangwanani ano Jehovha maita mutsvene maita makatendeka nekuti panyasha dzekurumbidza nekuti pazuva rekurumbidza
pakati pedu. Tinakutenda iwe Amutsvene. And we trust that you are here. And we believe that you are here. You are working our miracles. Arimakanaka. You are moving in our midst. When we raise our voices and worship, when we raise our voices and praise your name, oh God, you show yourself in our midst. Unozviratiza Jehova, hamunyarari muyamutsvene, nekuti makanaka. Nzeve dzenyu Mwari hadzina kudziviwa zvekutadza kutinzwa. Aiwa Jehova, inzwai minyengetero yedu, inzwai rumbidzo dzedu mazuva rino, inzwai mazwi edu muyamutsvene. Mazviita henyu Mwari, kana rumbidzo dzedu dzasvika pachikare, muyamutsvene vatai basa pakati pedu. Kana rumbidzo dzedu dzauya kwamuri, aiwa Jehova, chiregai kunyarara. Mazvita, mazvita. We thank you, Jesus. We glorify your name, for you are worth of all the praise. We thank you. Hallelujah. Tibatirane by hymn 34. Dino Bakwamuri Dino
ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, aiwa ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, sakaoma ndichinamata, sichipata ndichinamata, sakaoma ndichinamata, sichipata ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, We worship you.
We exalt your name. Yes, Lord. Yes. Let your presence reign. We worship your Father. We exalt your name. We glorify your name. We magnify your name. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy, oh, for the praise. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy, oh, for the praise. Oh,
magnify you. Oh God. Kusita la Jesu. You are Hallelujah. Akere. Chigaro. Akere. Chigaro. Anzi. Jesus. Ishe. Akere. Chigaro. Ishe. Vakere. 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 Ah. Oh no. Jesus vakere. Chigaro. Tamona kere ako. Chigaro. Jesus.
Taure mbiri yose mangwanani ano. Simudzai izwi rako kunashe. Taura nyasha dzaunoda pamusoro poupenyu hwako. Wanatsourevera pamberi paMwari. Muzita raJesu. Jesu. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Tichiri mumweya wokurumbidza Mwari. Ndichakumbira praise and worship. Kotipa one more song. Tinokurumbidza. Chinomurumbidza, chinomurumbidza, chinomurumbidza. Oishema, tishe, Baba chinomurumbidza, chinomurumbidza, chinomurumbidza. Ishema. Jesu chinokuungai mangwanani ano baba vedu mangwanani ano Jesu mangwanani ano changamire vakafanira kukopuwa mbiri nerumbidzo tinokurumbidza mangwanani ano tinokudai mutsvene tinokudai Jehovha rambai muri patiri mangwanani ano zita renyu rirambe richisimudzirwa zita renyu rirambe richisimudzirwa zita renyu rirambe richipfuwa mbiri makanaka mangwanani ano mutsvene makanaka Jehovha mutsvene maitani Jesu tinotenda zvikuru baba muzita nemuropa. Toenda mberi nekurumbidza. But this time tonight in a style saka present worship ndokumbira 1 minute kuti mumbomira mbichana. Yanguva yekukwazisana tichatanga nokwazisa ivo vatiunza pano. Ivo vatipa mweya wekufema muzovara nhasi. Ivo vaita kuti tuye tiri muimba yakanaka kudai. You know, gwirikwiti rakauya rikauraya vamwe. COVID ikauya ichiripo, a lot of people vakafa, but Mwari vasarudza kuti iwe neni tinge tiri pano nhasi. Panguva ino toda kuti tirumbidze Mwari. Unoirumbidza ine style, ukada kushauta, ukada kuridza chawaridza. Tichibatsirwa nepraise and worship.
Jesus. Ngati kwaziye mweya mutsvene muzita nemuropa. Haleluya. Jesus, we worship you. Hanzi dzokorore nesimba. Hallelujah. Jeshua dzokorore nesimba. Ngatirumbidzei mweya mutsvene tichimupambire semuzita nemuropa. Haleluya. Hallelujah. Muchakamira another one. Takapiwa vafudzi. Mweya mutsvene unoshanda nesu. Ende chandakadzidza pana baba namai Jiriji ndechokuti pane nyasha dzakawanda apa. Ngatirambe takanamirira pavanhu. Panguva ino toda kuwana nguva yekuvakwazisawo. Ridza chawaridzawo. Ine own style kungo appreciate avafudzi baba namai Jiriji vatakapiwa. Ngatirumbidzei ngatikorese baba namai Jiriji muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Mazviita munokwanisa kutora nzvimbo dzenyu. Haleluya. Icho kutanga dati ndeyo Mwari vandipa nyasha dzokuti ndimire pamberi penyu. It's only by God's grace kungosarudzwa kunzi ndanocheya nhasi. So ndinotenda nenyasha idzedzi. Tichiindira pamberi nekukwazisana. Toda kukwazisa vana mbuya vese vari muno. Ndinogona kwasa udoma nemazita asi kana chingoriwo mbuya chingonzwa kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Tichatevera neboard rechurch board. Ngatikwazisei our board muzita raJesu. Haleluya. Ngatikwazisei another boka rakandikoshera ladies board muzita raJesu. Haleluya. Munhu wese anongonzi baba nemunhu wese anongonzi mai inzwai ugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Youth. Munhu wese akapfuura youth handiti. Nhasi tine youth atinawo handizi kuti yakawanda yakakura sei asi ndozva kuti muno mune youth. Inzwai ugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Tine ma-teenagers are in the house and again tese takapfuurawo pauteenager. Asi tinewo ma-teenager ari panguva ino pamwaka watiri unoyu. Ma-teenagers inzwai ugamuchirwa in Jesus nemuzita raJesu. Haleluya. Sunday school vana vatakapiwa naMwari ndo vana vari kukurawo. Tinotenda zvikuru vamwe vacho vari muno vamwe vacho vatoenda asi ngatigamuchireiwo Sunday school muzita raJesu. Haleluya. Ndine rimwe boka futi rakandikoshera. I remember takajoina AFM 2018 asi takaonekwa nyasha zvekare kunzi tiite ma-cell leaders eNorth of Ndekazi. Saka North of Ndekazi iboka rakandikoshera. Ngatikwaziseiwo North of Ndekazi muzita raJesu. Haleluya. Yanguva yema-items tine ma-two families, Love and Magwenzi family. Ngatange tichatanga the Love family. Vari kuevesa. Ngati vaomberere kusvika vauya muzita raJesu. Amen. Amen. Tasimukira kutenda kereke. Amen. Norufu rwababa vedu. Uyu muzukuru akamira pano Faith. Achataura kuva achitenda on the side yakwasha kwana Magwenzi. I think you heard kuti mai Magwenzi vakashakwa nababa vavo. Ndiye baba vedu ndindlovu. Is our first born kunana baba. Saka kwasara baba vangu vanga vasara vari 2. Ndoda kukutenda ikereke. Ndoda kutenda too much mfundisi. Andisati ndamboona rudo rwakadaro. Baba vedu vakashaya kuma 10 usiku.
saka ndakuwana nguva yekuenda kwamai Magwenzi. Saka pandakamuka makuseni seni I thought I would be number 1 kusvika ikoko. Ndakadowana mota yamufundisi namama vakadomira pageti. Ndakutenda too much rudo rwakadaro. Vakatichinja spirit yokuchema tikapedzisira takucelebrata. Because baba mukuru wanga munhu mukuru. Saka mufundisi akatiudza kuti I know you must celebrate life here yamagara nayo. Takatora that celebration tikaenda nayo as far as Mberengwa uko kunochengeta baba mukuru wedu. Hapana munhu anga kunzwa kuti ari kumanikidzwa. But tanga takufara tese. Ndoda kutenda kereke nechema yenyu yamakabvisa. Imari yakabatsira too much zvisingaboiti. Saka kwakashaya baba Magwenzi, baba mukuru wangu. Ini chazvoda yangu vokwasara mudhara wangu chema. Ndoti Amen. Mina nami ngisukumela ukubonga ngimele imuli yakoMagwenzi la yakoNdlovu. Sithanda ukubonga ubambisane la senza khona. Sidlule bunzimeni. Sithi inkosi lenzele kahle. Ngibonga umama nobaba umfundisi. Bamalathi kwaze kwabalapha. Ngithi ngibonge iHorizon Cell Group. Ngithi zincane izibongo zihlobo. Ngiyaziqhenya ngani siyabonga. Hallelujah. Tinotenda Mwari nedu rwaanotiratidza. Our next item yava nguva yezviziviso. Tichasiyira nguva yendo kuna secretary. Hallelujah. Regai titende mhuri yekwamugando vari kutitungamirira muzita raJesu. Hallelujah. Amen and amen. Vaomberere zvenyu maoko ndichigadzirira zvandiri kuda kugadzirira pano. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari. Pane song yaimbwa namai Mashava. Ndinofara kuti ndaisazviziva kuti zita rangu rinogona kudanwawo mukambo. Amen and amen. Ndozvazvinoita kana uri kugadzirira uchida kuti tuntu twako tuite zvakanaka. Amen and amen. Aish, akomana. Right, regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Zviziviso zvezuva ranhasi zvakamira zvakadai izvi. Zviziviso zvandinazvo zvekutanga zviri maringe nemadzimai. Hanzi musi wa18 June mune mubatanidzwa wenyu vana mama pano pachechi uye nemasabha assemblies. Time yekutanga i10 AM kureva kuti 10 kuseni. Saka zvanzi pachatangwa netea pangonzi tea time kureva kuti pane kunwiwa kwetea kubva na10 AM kusvika na10:45. Zvikanzi panenge painewo lunch zvakare inenge iriko kuma1:30 ikoko kusvika kuma2:25. But lunch iyoyo hanzi yakachipa zvekuti doi 50 rand chete. Saka kudya kunenge kuri pano. Zvakare munewo dress code yenyu. Hanzi matopu ngawe floral. Then mozopfeka nima blue jeans. Hallelujah. So floral tops and blue jeans. Chechipiri ndechekuti madzimai ari kutengesawo ma-t-shirts ari kuita 150. Uye vane regalia yeFM inoita 300 rands pa 2 meters dzega dzega. Vanomada hanzi endai kuinformation desk uko munoona CCNS. Taudzwawo zvakare kuti chino madzimai hamusi kutsanya. Uye mama vanenge vasiri pano kuti vaone vanonge vachida kuvaona. But however, during the week, should you want to see her, kana kuti if you want to talk to her, ita enyuma arrangements, ma appointments any other day of the week. Hallelujah. Chirega ndendo kuzviziviso zviri related kuma church activities edu. Musi weMonday kureva kuti mangwana tiri kutsanya nekunamata ngatiuyei pano between 5 PM and 6 PM tichi break fast yoi. Let us come and let us pray together as a family. It is important. Tiri kukurudzirwa zvakare kuti tirambe tichi advertise English service yedu. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Zvakare musi wechishanu
tine couples meeting yedu. Vakauya ku couples meeting Friday, you probably saw the difference. Ngatirambe tichisangana, saka ngatitarisirei link ichatumirwa pa group rema couples. Church yedu iri open for prayers. Tine prayer room iri kukoko, makasununguka kuenda kunonamata ikoko. It's open from 6 a.m. kusvikana 6 p.m. zuva rega rega. Marketing team iri kutikurudzira zvakanyanya kuti tishare maposters aya anenge auya pa group, either poster English service kana re service ye Sunday. Please kindly share kuma pa walls penyu, nepese pamunogona kushare zvinongotiitira zvakanaka. It's part of evangelism. Mufundisi vanenge vari pano pa church musi wechipiri, vanoda kuvaona makasununguka chaizvo kuuya muchivaona. You can make an appointment or munogona kuuya musangana navo ku office kwavo uko, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Regai nditendo vakanga variko nezuro ku sports day redu kana kuti family fun day, whatever you want to call it, but takangoitirwa zvakanaka. Amen. Indangomuka ndine kamwe ka step kandisiri kunyatsonzwisisa, but zvazviri ngoriwo maringe nezvakaitika nezuro. Ndine imwe hama yangu yatondifonera kuti iri kuenda kuchipatara kuriwo kuti zvaingotiitira zvakanaka. Amen. Aiwa, toda kutenda vakaorganiza. Mwari vakuitirewo zvakanaka. Evangelism team iri kuramba ichitikurudzira kuti ngatifambisei maflyers atinavo, kana usina wakasununguka kumatora pa information desk apo. Ndiri kuzokumbirawo service ichipera, vaenzi vese ngatisanganei pamasofa ari pakona apo. Muenzi wese ativhakachira nhasi, ngatisanganei pamasofa apo, muchamhoreswa zvenyu manje manje nevari kucheya. We are also encouraged to honor the Lord with our substance. Vanoverenga mamwe maversion emabhaibheri vanoti we need to honor the Lord with our wealth, with all that we have. Saka ngatirangarireiwo zvegumi nezvipo. Hallelujah. Pano tinoita ma ATM deposits. Kana tisingakwanise kusvika pano, kana uine chipo chako, kana uine chegumi chako, you can do my ATM deposits. Munogona kuita my electronic transfers mu church account. Uyezve munogona kuzopresenta pano panguva yekuita sei, yekupresentwa kwezvipo. Regai ndingoti ndipewo chiziviso ichi chakanangana nemayouth edu. Mayouth ese muri kurudzirwa neutungamiriri hwenyu kuti musare soon after service. Handizi kuti vari kusangana navo papi baba, ndibva ndanongedzera. Hanzi ngatisanganei pamusoro apapo. Mayouth ese sanganai nababa namai manhivi soon after service. Ndaudzwa zvakare kuti madzimai musare soon after service. Ndofunga munongosangana pamunowanzosangana ipo panapa. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Madzimai, chiziviso chenyu tinotanga nezvemadzimai apa. Ndiri kuona ndakupedzisira zvakare nechemadzimai, but regai nditaurawo zvakare ndichiti tiri kusanganawo nevanhu timu reasharing. Tine meeting yedu ngatiyeukei, uye regai ningoti macell group meetings edu tiri kukurudzirwa kuti ngaarambe achienderera zvakanyanya, uye ngatisanganei semacell group. So ndorineiri utungamiriri kana kuti church board, tine vachavhakachira cell group yeHorizon, tine vachavhakachira cell group reRudeport North, tine vachavhakachira cell group remutown, uye pane vachaendawo zvakare kuVootpoik pakati pevhiki papa. Titarisireiwo tiuye patichauya tozo fellowshipa tese. Uyezve tiri kungoyeuchidzwa zvakare kuti macell group, kana tipaine macell group leaders, tongoti sanganei bijana service ichipera, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Macell group leaders ese ngatingosanganai bijana chechi ichipera. Regai ndipedzisire nechiziviso ichi. Tine urombo kukuzivisai kuti mwana wababa namai Mutare vekubramfisher aigara kuZimbabwe
akashaya. Saka setsika yedu ngativabatewo maoko, tingovafonera uye zvatinonyanya kukurudzira vekusero group iroro kuti mubate navo, mubate nadzo hama idzodzi, dzinzwe kunyaradzwa, dzinzwe the warmth yekereke uye kungokurudzirana uye kungonyaradzana mukati mezvinenge zvaitika ikoko. Saka tiri kuzongokurudzirwa zvakare kuti maseo group leaders ngatibatanei panyaya dzekuti tibvise chema yedu. Haleluya. Regai tingotenda Mwari, tingoti inini zvangu zviziso zvaperera pano, regai ndidzosere nguva kune vandipa muzita raJesu. Amen. Haleluya. Tinotenda Mwari zvekare nezviziso zvatapiwa muzuva ranhasi. Yanguva yema tine visitors ari muchechi here vatanga kupinda nesu nhasi, visitors vaenzi vese ndokumbira kuti maita henyu tokumbira kuti mutore imwe step yokuya kuti muzochintrodusa kunoko. Rambai muchivaomberera kuti vakwanise kuuya. Welcome, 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 welcome. Maita zakanaka, welcome, welcome. Maita zakanaka, welcome, welcome. Welcome, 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 welcome. Maita zakanaka, welcome, welcome. Maita zakanaka. Hallelujah. Nasi vakawanda. Tinotenda Mwari. 1 2 3 4 5 6 7 13 visitors. Saka ini ndakamira pano ndinonzi Mrs. Mugandu, ndogara kuRunberg. Toda kuti mungotizivisawo kuti munonzani, makokwa here, maya chose here, munogara kupi. Asi ndichatangawo namai vangu munhu mukuru handiti. Tozotangawo tozopindawo mune vechidiki. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana. Hallelujah. Hallelujah. Ava ndigogo manyono ndiamai vamai Bunya. Mai Bunya ndokuseo group kwedu kunotofondekazi, saka ndafara zvikuru. Vanobva kuBulawayo vakati vatishanyirawo muzuva ranhasi. Tiri kufara kusangana, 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 tiri kufara Hallelujah. Vanonzi Baba Chigwida vatishanyirawo nhasi, vaya zvinamatende nesu muzuva ranhasi. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana. Hallelujah. This is Nomgululeko. I hope I did it right.
hanzi ndiri vanotaura Zulu saka vanga vachiti havanyatsonzwisisa Shona saka takatanga vati musi maSaturdays kune English service. Thank you. This is Karabo. They are together again at Anotoro Zulu and Vasha join our English service. Hallelujah. Gogo vanga vati vakangano vanopindawo AFM. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Hallelujah. Youth oye. Youth oye. Oye. Quite a brother. Sister oye. Vanonzi brother Ashman. Anda kokwana mai Tuso. Vauya Mr. Tuso, sorry. Vauya zvachose. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Vantu baba mushakwe vakokwana baba namai mushakwe vati vanopinda AFM kuZimbabwe saka nhasi vaya kuzotishanyirawo. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Pandati youth oye. Ava vabva vati wondetiwo sister takunda. Vakati chawo youth oye. Hanzi ndashanya hangu asi you never know. Vanogona kudzoka. Makomborero hopo. Makomborero. Chiwaya makomborero shawi. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Makomborero. Chiwo makomborero hopo. Makomborero. Chiwo makomborero hopo. Makomborero. Makomborero hopo. Makomborero. Chirikufara. Makomborero. Hallelujah. Youth oye. Oye. Youth oye. Oye kai. Muri kuwanda. Vanonzi sister tawanda. Vati vane special song. Ndokupai a second. Saka youth pa voice up. Amen. Okay. Amen. Makanaka, Baba Makanaka. Makanaka, Baba Jesus. Give me Makanaka, Makanaka. Hallelujah. Ndaya zvachose. Makomborero shawi. Makomborero. Asi makomborero. Aya aya. Makomborero. Chiwaya makomborero hopo. Makomborero. Aiwa chiwaya maho. Koko ko. Makomborero. Chiwaya ma. Koko ko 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 ko. Makomborero.
makomborere hopo. Vanonzi maintombi. Hanzi ndapinda muno mundichiti ndida kuvhizita. Pandazochinja pfungwa ndikati ndaya zvachose. Makomborero. Chiwaya makomborero hopo. Makomborero. Tatela makomborero shawi. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Hallelujah. I can see my Makanda Rusekerera. Ava ndi baba Makanda senior. Hansi junior. Oh sorry. Hansi ndi baba Makanda junior. Vauyawo kuzonamata nesu. Hansi zvachose. Makomborero jawi zvekare. Vanonzi baba princess. Ndaona kuti sede mundogona kuitadza nokuti yakati kwiri. Ndakanditi zvandogona handiti. Vanzi baba princess. Hanzi ndauya nitsvaga usangano ndikambofunga ndomboshanya here asi ndaya zvachose. Panado. Sorry ndaipapo ndakanganisa. Ndimbaina baba princess oro mupala ne. I got it. Vauya zvachose. Ndonzi baba Shumba. Vandikumbira 1 second yongopawo testimony. Tingonzwa kuti makomborero ari hope handiti ka? Hallelujah. Hallelujah. Ndinotenda Mwari wakandiitira zvishamiso. Mwari akandiitira zvishamiso zvokuti hakuna unoziva chishamiso chacho kunze kwake neni. Ndakapiwa chishamiso chakakura zvikuru zvokuti ndichamutaurira ivhiki inouya kana muchikwanisa udza hama dzenyu dzose dziuye. Ndoda kutanga ndataurira. Hallelujah. Hallelujah. Saka ichatova chizivise chenext week kaishi. Tinotenda zvikuru nemavisitors sekutaurwa zvaitwa after service handiti monogara apa pane masofa akanaka-nakayo ekrima handiti ka. Tinotenda zvikuru. Uyezve tinokurudzirwa kuti vanoda kuti vana baba naamai Jiriji namba dzavo idzo vakasununguka zvikuru handiti. Saka mukwasanyitora nzvimbo dzenyu. Ngativaomberere maoko vachigara pasi. Makomborero hopo. Makomborero hopo. Maforms amuinawo ese waendokumbira kuti mufile mongofila madetails aripo kuti vanhu vakwanise kuzokufonerai pano vachazokufonerai. Yo nhasi kune meurare and for some reason ndakapfekawo green skate handizivi kuti ndisati ndakupai nguva nguva yangu yakupera asi ndisati ndaenda ndoda kungotendawo Mwari
muchinona ndiri pano ndakaroorwawo, ndakasanganawo nemurume nemukomana wekumarondera. Inini ndinobva kwangundu apa, akati wezhira asi naizvozvo Mwari vakatisanganisa muno muSouth Africa. Saka baba ndokumbira kuti musumuke, vamwe vakawanda havakuzivi. Tinotenda zvikuru. Vanowanzofarira the English service, ndosaka musinganyanya vaoni mushona service. Also Mwari vakatikomborera nevana vedu vatatu, vasikana vaviri nemukomana 1. Ndinotenda zvikuru, ndine testimony zvayo, but ndinotenda kuti panguva takambotitorei time kuita vana, but it was not a big, tinongozva nguva yacho yanga isina kunyaureba, but munozva zvazvingotaurika asi Mwari pavakazotivhurira vakabva vangoti wa tikasvika panumber 3. Hallelujah. President worship ine morari muzuva ranhasi. Sinda kusira nguva yenyu kuna baba muchimba yenyu muchijaiva. Asi handisi kujoina president worship chona ndakapfeka green skirt. Hallelujah. Tese takasimuka. Shall we? Until Macomborero Hope, National Macomborero Hope, Macomborero Hope, Macomborero Hope, Tiwa Macomborero Hope, Macomborero Hallelujah. Vanotsoka manje muzita raJesu. Amen. Ngativapei pekugara. Ndanga ndichitoti Rumbi chaimbi tiri kufara kusangana. Musikana wekujobheki akuimba chirungu. Hallelujah. Titende baba namai mugando vanga vachicheya zvakanaka muzita raJesu. Amen. Kwa baba namai Dzingai kune mwana mukomana anonzi Eric wechitatu, mother of 3 boys. Baba ndomunga mama havana kuuya. I'm not sure if kana baba vauya, but
havasati vapinda muchipatara, is just now. Saka ndofunga vachiri committed mugovaitawo makorokoto, Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Pakati pedu pana gogo Machona zvakare, amai vakabereka baba Machona vari mere, ngosimukai tikukwazisei. Gogo Machona. Alright, handira kuona pavasimuka, asi ndinoziva kuti vari muguta. Last week tanga tinavo zvakare, uye ndafara kuona gogo Madondo, kana ndanzwa zvakanaka, vakabereka mai Bunya. Tinokugamuchirai. Gogo Masinire zvakare varipo pakati pedu, vagara mashiroko zvichitiitira zvakanaka. Imbounzawo chembere yako kuno. It's a nice thing. Handizvere? Kana vari vapenyu, imbovaunzawo kuno, vamboonawo pamunopindira, vagoonawo pamunogara, mumbovadyisawo KFC. Handizvere? It's just nice. Kana vari vapenyu, just spoil them. Mumbovaendesawo kuKFC, kuMcDonald's. Vashoma havo vanobudirira kuMcDonald's, chembere hadzidi mabhega. Asi zvakanaka kuti vangorirumawo, even vakasaripedza, asi mumakoronike zvinenge zvadi zvarehwa. Rimwe gore vamwe mbuya vangu vakamboshanyira mwana vavo mukadzi wehanzvadzi yasekuru, vavagadzirirwa bhega varaiswa lettuce. Kwabva vaenda kubasa. Pavakadzoka kubasa kuti mai pano, kuti mai pano, vanga vaone mai vatodzokera kumusha kuti mai matize kundipa muriwo mumbishi usina kana kutombobhoiriswa kuti ndiri tsuro here inini. Chembere yakarova pasi kuti ndikabvire kumusha uko kuya kunodyiswa mavheji mambishi. Yakatadza kuappreciata concept yekusanganisa chinyama chiya neletisi netomato. Ati kundichekera tomati kana asina mafuta adi ungotaura yake. Ndichekera domasi kana kutombobikwa neonyeni. Andi zvinoita izvo kundipa onyeni mbishi, tomato mbishi, pamwe chete nemuriwo mumbishi. Kuzongoda kuisa chinyama kundibhaiza chembere hutu. It's a true story. Atorova pasi gogo. Murora andidadira kusvika pekupedzisira. Iye murora ari kuti ndiri kuratidzawo mbuya chirungu. Aipa even kuchitonhora kudai mukavatengera tracksuit munogona kutoburana. Imi munenge muchiti ndagonawo zvemunhu achatorowezi kuti pfekedza bhurukwa inini, tarauzi inini, vana havana tsika. Imuri kuti aiwa zvegogo kuri kutonhora, mudzirwe. Kana muchifunga ndiri kuyepa, imbovatengera tracksuit muone kuti inonopfekwa. Vanopfeka chijaketi chete, iro tarauzi makwikwi. Ndo zvamune makuitwawo nevazukuru venyu. Kana kuti vana vakasvika vakahaga mbuya, havana kana tsika, vangosvika kuti zembera vanhu vakuru havagoni kugara pasi vachiombera. Iyo sizeni yevana vedu vana vaitofunga kuti ndagona iyo nyambisirwa gogo, vaenda the other side. That's cultural diversity and continuous development. Yakatinakira nai. Nasi birthday ramukoma ino, maona vanga vachiridza semunhu akura nai. Tichiri vana baba nana amai vane vana ma-teenagers, I'm sincerely requesting you, uyai nevana kuchechi. I repeat again, vana baba nana amai vane vana ma-teenager, mukamutendera kuti aite zvaanoda, akazonyatsoita zvaanoda, munogona kuita ronda risingapori pamoyo ramunogara naro kusvika Ishe uchiuya. Can I repeat this? I still requesting vana baba, regai kuita chisaladi chemustreet. Can I repeat this? Vana baba vari kundinzwa, regai kuita chisaladi chemustreet chekuti munorizena nevana venyu ma-teenager
kuti vaite zvavanoda, munofa muine ronda risingapori. This you are not doing it unto Pastor Jiriji, you are doing it for yourself. Can I repeat this? Vana baba regai kupusa kushika pakadaro. I repeat this in strongest terms. Vana baba, rise up to the occasion. Aisi civilization, achisi chirungu, aisi reasoning, kupusa. Can I repeat this? Vana baba, aisi civilization, aisi reasoning, achisi chirungu, kupinda mumota nemwana ane mazamu panze muchiuya kuno, kana ane zvidya zviri panze muchibuda mumba muripo makatarisa so, mwana wenyu achibuda zvidya zvake zviri panze, kupusa, uri kushandira mahara. I repeat again, ndine umwe baba akambondiudza akati, mufundisi, komai vacho vakamira panzira vanorohwa wese kana vasvika pakupusa pakadaro. Handingafambi naShanoni asina kupfeka ndichiremekedza maimufundisi, because ivo vabva panzvimbo yavo. Mukadzi anoremekedzwa ari panzvimbo yake, kwete asiri muofisi. I repeat again, mai vakatengera mwana hembe dzekushama, disciplinai kubva kuna mai, muri baba. Ndinotorevesa pastor vari kuti madzimai ngaadiwe, ndo pastor vari kuti vana mai ngavagare panzvimbo yavo. Mai ngavagare panzvimbo yavo samai, ngavarege kubuda muofisi. It's very unfortunate kuti vana vedu, they are getting into drugs, they are getting into prostitution, not because vanoda, but vaberekwa nababa benzi. Anzi foni yemwana, our kids are getting into drugs, our kids are getting into prostitution. Why? Baba vari kurizena pa password nemwana. Foni ndiye yako, airtime ndiye yako, WhatsApp, Wi-Fi ndiye yako, iye wacho ndiye wako, chiri kunetsa chi. Ini ndinotonetswa nevanhu muri kunetswa nevana venyu. Ini vemadzikoma chaivo nevaninyina. We don't reason to that extent. Atina tinorizena kusvika patinofana kusvika, bari pane pamwe pekuti akatogerwa musoro akandiona andonyatsoziva kuti munhu wandasangana naye haaziye wandinosisangana naye mazuva ese. Vana babaka, we are destroying the next generation. We are destroying our efforts. Uri kumukirei makuseni. Ende ma-teenagers ndiri kutotaura achinzwa kuti ukabatwa uine boyfriend atiendi kucounseling, torova munhu bhandari urai. Unoda kurizena nemwana ane 14 years kuti anyorera munhu message kuti I love you. What form of stupidity is that? Kungoudza munhu kuti pfeka tight, wobvisa hembe dzese, womira. Chii chinoshamisira pamwana wenyu? I want to ask you, chii chinoshamisira? Takavabvisa mapamba vana. Nehembe dzacho dzatiri kuvakumbira kuti vabvise ndedzedu. This is the knowledge that we see kuti vana vari kupinda muma-relationships, vana vari kupinda ma-drugs, vana havadzoki kumba manheru, baba varipo, unonorara usingazivi kuti achapinda nguvai. I'm not sure where we are going. Handizive kuti chirungu here reasoning. Mwana mkoma inini my brothers married baba vangu vachiri vapenyu. Akanetsa nemukadzi akamuzwa kuti baba vari kuuya counseling yatopera. Anototuma mukadzi kuti enonotaura kuti tagadzirisana. Vakaroora baba vangu vachiri vapenyu, ndinorangarira umwe akaroora ngari stubborn. Ati mukadzi ngaende mudhara angu uya akati watidha nyewo. Baba ati vambuti aende, tiri kungonetsana. Atochinja statement. Baba vakava panzvimbo yavo, mamwe mamhepo atiri kunamatira anoenda. Vana baba, I repeat again, achisi chisaladi kugara nemwana musikana nezvidya zviri panze. Ende unoza it's surprising, but anobuda nababa vake vachitouya kuchechi uchiona kuti mwana uyu akashama.
kumwe kwacho kupusa. Ende imi ndimi muri kuona muchiti mwana akangobuda chipfuva vanhu vese vari kuona vari kutoti zvaibva. Imi muchiti muri kuona chi mwana. Vamwe mapregnancies atiri kuita mateenagers pregnancy anoda kungostopiwa nana baba nana amai. Mai vacho vanouya vakashama saka ugoni kukondorora mwana. Mai vacho chaivo vanobuda mumba vakashama vakadhiropa trauzi kudai bhurugwa riri panze. Saka iwe uripi sababa? Zviri kutotangira vana baba. I repeat this. Ndini mufundisi uya uyaiti pai mukadzi mari anopiwa mari ari muofisi yamai kwete yechifeve. Can I repeat this? Mukadzi vandiri kuti apiwe mari ari kupiwa ari muofisi yaamai kwete yehure. Chipfuva chiri panze, zvese zviri panze. Iwe hanzi ndoda ipa munhu ngaagare panzvimbo yake. Ndiri kuripitazve munhu ngaagare panzvimbo yani yake. Hapana hapo maamen but chechi mazvinzwa. Unozoti mateenager boys kana kachofamba kachibhamba kakagerwa kudai. Baba muripi? Where are you? Why are you giving them that freedom? Mwana anoti handidi kuenda kuchechi. Baba oti hanzi atokura anodecide ega muchamuviga. Zuva ramunomuviga ndo pamuchamuka. Ende papacho unozomuviga wari too late to make another one. Vana havatenderwi kurizena kusvika pa21. Anoita zvaanoudzwa semwana. Kana akatadza kurizena tinobata bhande. And I still insist. So many people have vana vedu, they have so much freedom. And this freedom, gorera vanokura vakuziva, vanokuvengai. Kuti sei baba vevamwe. Ndaitaura nomwe mukomana achindibvunza. Zvikanzi, what made you what you are? Ndikati inini my father vairova. Ndainyatsoziva kuti kuboarding ndikabuda panze. Zvikanzi enda unouya nemubereki. Inini ndandisina mubereki panguva iwayo. Ndaiva nebeast and animal. Ndaisagona kudzokera kumba. Ndichitaura kuti hanzi uyai ndaonekwa ndiri kumahostel evasikana. Inini vangu baba vaisataurika zvinhu zvakadaro waisatombowana pekutangira. Saka ndaitonyatsoziva kuti kana boys raakubuda even moyo uchida isuku hatiendi. Kureva kuti pane pamwe pandakatochengetedzwa nesystem nekarekta yababa kuti ndive zvandiri. Saka iwe uri kuitirirei mwana wako utsinye? Muri kunzanira inini pachikoro pandakadzidza maform 4 boys aibuda achaenda kumagirls hostel. Vana vazhinji vanotanga kumwa doro from 13 to about 19. Akasari testa paage iyoyo haachamwi. Indorangarira baba vangu vachitaura ndakarera 3 avo ndakurera 2 kureva inini nabamnina ndikakutadza ndinokuuraya. It's either two things, you get successful or I will terminate you. Handina fani. Ende vainyatsoziva kuti murume uyu akasangana newe zvinhu zvisina kumira mushe zvinhu hazvimiri mushe. Ende zvakatichengeta to a certain extent. Zvino imimi you are too soft. Iyo zvatomusiya kumba akarara. Iwe uri kuuya kuno. Muri kushandira mahara. Mukatenga dzimba vachadzitengesa. Mukasiya masofa vanaatengesa. Vamwe venyu pamuri kuchendera vana venyu kushama muchivati fashion. Muri kugadzira vazukuru vasina vana baba. Mwana anoya akashama so baba varipo. Rerare kuti ungoritonakirwa nekuona makumbo emwana wangu. Ndakubatsirai vana mai manzwa zvandiri kutaura. Mwana akanonoka kuuya kumba kana akurohwa mukapindura rohwai. Ini ndongoya ndoti next time murohwe musarohwe musoro. Manzwa sentiment yatara kana musarohwa chisoro rangai mburi yenyu baba bati regai kurohwa kumusoro. Because pamwe pacho kandiri kufunga kuti even my ladies acho kati you have too much freedom that is destroying the next generation. Pane mawedzi 2 andauti unzwisise kuti anorarama mubhaibheri.
anorama bhaibheri remudictionary haararami in real life. Word rinoti fair neword rinoti just hapana paanorarama. Akangonyorwa haararami. Kana uchiti word rinoti fair nerinoti just inorarama, sei umwe munhu aine mota ye10 million iwe usina bhasikoro? Ndau kubvunza, sei munhu waikunda kuchikoro achirarama zvakanaka kudarika iwewe? Can I ask you, sei Mwari vakachuza Jacob over Esau? Ngatidzokerei kune riri muBhaibheri. Sei Mwari vakachuza Jacob not Esau? Sei Mwari vakati David atouraya munhu vakamuregerera, so anga angotora zvinhu chete havana kumuregerera, so akangotora mombe dzakakora akatichengeta, but Mwari vakamuterminate. David akatouraya munhu akatora mukadzi wemunhu, Mwari vakaramba vachimutimena out of my own heart. Wakambozviwa akambopfuurawo nepakanyorwa pachinaro kuti David akauraya Uria akatora mukadzi wake, but Mwari vanomuregerera. But so asina kubvira auraya munhu kana kutora mukadzi wemunhu, Mwari havana kumuregerera, vanototi umambo hwako hwaguma. Nanhasi tichiri kuti shumba rerudzi rwani? RwaDhavhidha kureva murume weupombwe. Saka word rinoti fair nerinoti just harishandi. Ngarirege kushanda kuvana venyu kana vachiri vadiki vasati vakudecida zvaanofunga kuti zviri fair, imi mukafunga kuti hazvisi fair, tinozvibvisa pashelf. Ndiri kutaura mateenagers achinzwa kuti ukaonekwa uine boyfriend uine 15 hapana reason kungorova munhu. Ende kanodaino mapurisa enda. Zvinichitaura daiso pastor vari kumboti kudii, vana baba maincidents evana yokuti unonyatsoona dai baba vakamira panzvimbo mwana uyu anga aine potential, dai mai vakamira panzvimbo mwana uyu aive nepotential, dai vabereki vakamira panzvimbo izvi tingadai tisina kuzviona. Izvi vana venyu vari kumwa doro vachiabusa motikari dzenyu, it's because of you. Makatadza kuva panzvimbo panguva yamaifanira kuva panzvimbo. Varora munochengeta vazukuru, munochengeta ukabva panzvimbo pane munoziva kuti when God gave you fatherhood and motherhood, he wanted you to give life, not to destroy life. Unoziva kuti kato zvino kuti unoona mwana achitorizena kutomira chako kurizena nevabereki. Ino baba wangu wakazoshaya 72, I was 25, but waitoziva kuti vakati wakomana muri kumuka mangwana mai kumuka mangwana. Imi wenyu mwana ane 13 years haabikiti, havaridzi mbedha. Imi mwana wenyu musikana izvezvizvi ane boyfriend at 16 but hava chiyembe dzake. Saka paari kuenda kuboyfriend kwacho kumurume ari kungonodzoka, haana chaanoziva. Zvinonyorwa patsamba kunzi baby darling zhazha kana mamarriage hazvishandi. Mumarriage munobikwa sadza richibva, mumarriage munototsvairwa mumba muchichena, mumarriage munomane iye wenyu haana chaanoita, ane maoko anenge maplastiki. Ndaiudza vanhu vane mari ndikati mirai ndikuudzei zvinoitika kunyanya vanhu vanogara kunotovhondekasi nemazimba mahombe. Imi muri kugara mumazimba mahombe, handiti mwana wenyu hamusi kumugadzirira kuti azogara muimba hombe. Saka zvazvinoita kunoitwa inonzi transfer. Mwana ari mumukuku izvezvi ndiye ane appetite yemba, wenyu haana. Saka pamunenge makura pachaitwa exchange, vaya vari kubva muBramfisher vachakurosa ondekazi, vari kuna ondekazi vachakurosa ondekazi vachidzika kuBramfisher. Why? Vabereki vakaita mari, they stop to think. Mwana wenyu zvaari mukomana ane 16 years asingagoni kugeza mota, asingagoni kucheka uswa, asingagoni futi chikoro, achaitei? Ibava muri kugadzira mbavha, haadi basa, haadi chikoro, anongoda kuswera akapfeka lebho, achariba lebho iroro.
unoona chimutineja chiripo so chichifamba chichibhamba, uri kubhamba unei? Hauna kana chinhu unei? Ende vakomana nevasikana vari kutokuda, vari kukuda vakageza. Kana usisina kugeza hauna chaunacho. Dzikama vabereki, budirai vachivana venyu pachena kuti mota dzamuinadzo ndedzenyu, dzinoiswa peturu. Hakuna mwana anogona kumaintaina estate yababa iye asina chinhu. Budirai vana pachena, taurirai vana venyu pachena kuti izvi ndezvedu. Panapa kumuke, iwe unomuka wakarara, wosiya wabikira mwana breakfast, wobva kubasa wouya womubikira sapa. Akaremara here mwana uyu? Ari kutokura. Ende kana muchiti ilast born, ilast born kumba kwenyu, kwete kunyika yese. Kana muchiti mwana weoperation, imi ndimi munoziva kuti akava neoperation. Nyika tiri kungoona munhu. Pakaoma ibaba. Beauty can take your child to marriage but cannot keep her in marriage. It's a performance. What I taught is marriage zvachataza. Kana asingasuki asingabiki achararama sei? Muri kugadzira chifewe chisingadi kushanda. Ende parufu ruri padhuze. Apa hapana maamen. Vabereki muri kuita chisaladi chisina kana nebasa rese. Muri kurizira. Unoona kuti Andi making breakfast. Mwana ane 11 years, 12 years. Ari kubikirwa breakfast. Anoachirwa maandagamenzi. God bless my child. God does zviri spiritual. Pane zvaunoita iwewe semunhu. Amen. Kuti ndabatsira mwenere. But I'm telling you, senge vabereki vazhinji vane BP, vane BP yekubirwa nevana vavo. Anobira iwewe ndowe kutanga. Vabereki regai kusiya. Bible rinototi uyai nawo kwandiri, regai kusiya vana kunze kuti ave necovering. Ndo kana ari mwana wamuri kurizena. Mukasarizena mese anoshaya covering. Zvindichitaura kudai so, unonzwa vana vedu they have so much liberty. Kumba kwenyu hakuna maprinciples kuti izvi zvinoitwa, izvi hazviitwi. Ndaitaura nomwe mukuru ari muno achiti mwana wangu aenda kuchikoro but ndakamutorera foni ndikamurova singaiti. Mwana akatorwa foni I think around grade 10 kusvika aenda kuuniversity. Baba vacho vakamurova asi izvezvi ari kuuniversity. Dai vasina kumurova, vasina kumutorera foni, pamwe mwana akaita nhumbu gore iroro patishamu ine painobatsira. Vabereki mukava negligent. Unoziva kuti vana vedu pa 13, 14, 15 pfungwa dzavo hadzisati dzava good enough to sustain them. Vanoda guidance, vanoda kubatsiridzwa. Uchazviona but hauzvidyi. Unoenda kulabor but you never enjoy a child. Anongokuigira musodzi chete. You will never enjoy a child kana akashayirwa discipline. Mwana anoenjoya kutaura naye, mwana ari kuziva zvaari kudi, zvaari kuita can be a pain. Muchamutera. Imini pane statement yandakanzwa naWindi pa taxi rank ndikaibatisisa. Windi akati mwana wenyu mukamuregerera, mukamujaidza, asi zvirwere, jeri nenhamo hazvimusiyi. Muri kunzana Windi chati mai muri kutakura zigondora iro muchifamba naro. Ziriemedze yenyu jeri nezvirwere nenhamo zvakamumirira. Windi chayachitaurira vamwe mai vari kudzedzereka nezimwana rine almost 8 years. Hanzi ana bhutsu anobayiwa netara. Kanzi mai jeri nezvirwere nenhamo zvakamumirira. Uyu ane 8 uyu ari kutakurwa. Ndakazoti ndagara ndikati Windi uyu ane kamwe kachokwadi kaina. Kekunyatsa kuti ende vana vazhinji vasina kukudzwa zvakanaka. Nhamo, jeri nezvirwere hazvisiyani navo. It's so painful kuti vabereki they wake up early. Vamwe munoshanda mabasa anorwadza, vamwe munowana mari zvekutamburira. Muri kunzwa ndedzadzamura. Mazodaro muchiregerera chacho chamuri kurera. Muri kunzwa mese makadai ndonyatsonzwisisa kuti vana venyu munovada, munomukira, munoshanda, you try to do your best, but mukazovadisisa kubvisa discipline, you are reversing what you are doing.
hapana. Amen. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka. Asi vana mama baba kana vachida kurayira mwana mukamira panzvimbo munzira yavo, Pastor Jiriji does not support that. Ndinongoya nchiti musazorowa musoro. Asi kana mai vagarawo panzvimbo yavo samai, ngavachengetwe. Andidika ngavaitirwe zvakadi zvakanaka. Asiwo vana baba hakusi kunamata kana civilization kuti pamusha pako panoita madira tivhange munhu wese anoita zvaanoda. Pamwe pacho sababa, take your stand. Manzwa. Alright, maita henyu nekuteerera. I know kuti vana mai havana kupafarira. Alright. Munhu achainvita vanhu 5 per service anowana bhaibheri reshona kana rechirungu by choice. Ukangoya nevanhu vako 5 muservice, 1 service, wotoziva kuti bhaibheri rechirungu kana reshona wanaro. Saka handei tinoinvita vanhu chechi inoizana. Anenge auyako ndikazotadzirira mufundisi ndikasvika pa4, ukasvika pa4 nepa3 unowana hymnbook. Saka vana mama vekuladies maita mari vari kutengesa mahymnbook, chingonopai sister eni 20 anobva abhadharwa neadmin 20 mahymnbook, munogara navo mobva mapa sister eni anenge angounza vanhu vake 3 kana 4 per service otowana hymnbook yake. Pano mwe muri ari kuti anzi ndobva ndauya namai vane matwins, ndobva ndatopewa ndatoya nevanhu vangu 3. Alright, zvitiitire zvakanaka. Toda kusvika panguva yekurumbidza zvakare nekuimba, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndiisirewo Acts chapter number 26 verse 25. Vachiisa pa screen, fasting yedu yakamira yakadai. Tine vanhu vaka-affectwa neflu nemaflu related. Tiri kuita challenge yekuti our weather is very uncomfortable. Munhu wese akambopfuura nepa covid kana akani chest yakambokanganisika, fasting kuchitonhora kudai, it's a challenge. Anditika saka kana muviri wako usikutendera kutsanya, rega kutsanya. Asi kuprayer unodi unouya. Anditika anditi this is a spiritual matter. Kune vanhu vekuti vane flu, vanhu vari kuita macodes, vanhu vari kudevelopa masofit. Anyone who is not okay, don't fast. I'll come and say we are all fasting again. And saka Monday it's fasting, tiri kutsanya, but vari kuita ma challenges ema recurring flu, nevari kuita challenges ema recurring cold, regai kutsanya. Anditi vane ma comorbidities, vanhu vari asthmatic, vanhu vari regai kutsanya. Anditi imbomira kutsanya kusvika June adi apera. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. This also affects my breastfeeding mothers nema expecting mothers. Don't also fast. Andiriga mazviti kuisa zvandikuedza tsanangura. My expecting mothers, kune vasinganzwi chii, vasiri kunzwisa kuti patiri kuti expecting tiri kurevei. Tiri kuti vana mai vari kutarisira kana kuti vakazvitakura nevari kuyamwisa, regai kutsanya for now. Tipfuure season yatiri. Andirika kuno mwe munhu ari kuti dakutonotraya mangwana itako zvakatinakira chechi ikure naika chechi pamwe pacho patiri kuti invite mwe munhu ari komufundisi mati 3 ko ndikaita matriplets ndaunza vanhu kuchechi ndinopiwa bhaibheri hongo. Alright, ngativerengerwe kuna Acts chapter 16 verse 25 tikuwana nguva yekuimba nekunamata. Zvino nepakati peusiku Paulo naSirasi vakanga vachinyengetera nekuimbira Mwari nziyo, vakanga vakasungwa vakateverera. Endererai chakuti iregerai.
Pakarepo kudengenyika kwenyika kukuru kwakavepo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunuswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa nemisungo yose ikasununguka. Dzokorai pari kuti misungo yose. Pakarepo kudengenyika kwenyika kukuru kwakavepo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikasununguswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa nemisungo yavose ikasununguka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Imbomira ipapo zvakare, anoverenga chirungu ngaaverenge. And at midnight, Daidzirako izwi rako rinyatsonzi. And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bands were loosed. Dzokorora pari the second, the B part iri kuti regandi dzokorora kuti and everyone's bands were loosed. Ande kuna Jeremiah chapter 20 verse 30. Sing unto the Lord, praise ye the Lord, for they hath delivered the soul of the poor from the hand of evildoers. Let's show now. Jeremiah 20 verse 18. Imbirai Jehovah, rumbidzai Jehovah, nokuti wakarwira mweya yevanoshayiwa pamaoko avaita zvakaipa. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri. Chinhu chinonzi praise nechinhu chinonzi worship ndakaona sekuti chakasiyirwa vanhu vanoimba kumberi kunoko, chikasapinda muvanhu vanonamata. Makambozviona here kuti ukaremerwa uri wega, uva netsika yekuva nemasongs aunodzokorora, pane zvinoitika kwauri iwewe. I'm someone who has not lived an all-round happy life. Mukukura tichikura taive ne a lot of challenges to pass by. I had a lot of things to overcome by myself and for myself. See, I'm not a very good singer, but I've realized that when you have songs that you set for yourself for specific occasions, you overcome your challenges. Yimbuku kana kuti ma songs, they are meant. Ukaona munhu ari murudo mazuva iwayo, kune vakakura panguva yana baba Shakata vainzwa kuimba popora vaimshamba kodzi kana raibva hapana anobvumirwa uritora iwe uri wangu. Ndoma songs avaimba. Ona iwe ruva rechitekete chamai nababa pari zvinotadza kurara nekufunga iwe. Unyatsoona kuti murume uyu ari murudo. Ukaona kuti uyu munhu arwadziswa murudo unonzwa kuimba dai hanzvadzi yairorwa ndingadai ndakatora yangu kwerezvo wonyatsoziva kuti pane zviri kuitika. So masongs anoshandiswa kutaura environment iripo kana kucreate environment iripo. Songs are not just meant to be songs. Zvinotora kuti masongs ane zvaanoita. Kana ari munhu anofarira zvenhamo, ukaona munhu ane mweya wenhamo anenge achingoimba born to suffer, I am born to suffer. Anonyatsofara paari kuimba song yekuti born to suffer. Ropa rake rinotenderana naye kuti I am born to suffer. Onyatsoona kuti munhu ane mweya wenhamo. Muri kunzana? Saka zvoreva kuti masongs ari spiritual. Kana wakuimba uri wega so ukaremerwa so utanga kuimba tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso,
isi even situation iri pamberi pako ichikuchallenge, wakutanga kunzwa mauri kuti kune rimwe simba randinaro, kunyangwe zviripo zvisina kundimirira zvakanaka, but pane rimwe simba rinondipfeka. Bhaibheri rataura zvakanaka kuti Paul naSilas vakanga varohwa, vari vasungwa, vari mujeri, vasingazive kuti ramangwana rakamira sei. Ndopavanotanga kuimba pakati nepakati peusiku. Vasungwa havana kubatsirana navo pakuimba pavo, but Bhaibheri rinoti vakavanzwa vachiimba. Kureva kuti any environment yavapinda, kunamata vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kunamata, kutaura nendimi nekunyatsonamata kuri nyore kana zvinhu zviri right. Zvinhu zvikanyatsokupresa, handidi kunyeperai, kunamata kwakaoma kana wakaomerwa. Kuimba kuri nani than kunamata kana wakadi wakaomerwa. Even pamuri kuenda kumba mudzimotikari dzenyu, pamaredhiyo enyu, pamafoni enyu, pamwe pacho unoremerwa zvekuti iwe unotadza kuimba. Just play the song pafoni, just play the song mota, just play the song, kungodzokorora a song iri kuimba. That normally takes away the burden. Saka my songs, they are meant to create the atmosphere to change the environment. Even kumba chaiko pane masongs okuti unotoziva kuti kana baba vari kuridza aya tiri kureva zvakati, kana mai vari kuridza aya tiri kureva zvakati. Songs, they carry people in times of difficulty. Songs, they carry people, they work as a form of encouragement. So to worship and to praise, it's something that makes life comfortable. Na ivo Mwari vanetsika, Mwari pachavo vanetsika yekunzwa masongs, vanototeerera kana uchiimba. Unoziva rimwe zuva ndakasangana neumwe munhu achiremerwa achimba song yekuti tarirai ropa raShe riri pamuchinjikwa, tarirai ropa raShe riri pamuchinjikwa. Unoziva uri kudzokorora the covenant yesacrifice yakaitwa naMwari pasituation yauri. Ndakaona kuti vanhu vazhinji they don't, even my songs amunoimba attract certain spirits. Every song that you sing, it attracts a certain spirit. Pane muimbi anofarirwa kuZimbabwe wandisina kumbobvira ndafarira, murume anonzi Leonard Shakati. I don't like him. I like him, I don't like his music. Why? Anonyanyotsanangura zvenhamo zvekuti ukamuteerera unotanga kuona makuriro awakaita, anoresuscita mabad memories. Muri kunzwa? Because remember kuti chinhu chaunoteerera every day chinozoita chechokwadi. If you listen to something over and over and over, zvava nevakadzi vari muno, vamwe vacho musaone vasina confidence, anogara chingonzi nemurume wake hauna zvaunogona, kungodai hapana chavanogona, amainingi hapana chavanogona. Neparufu pane vanhu achida mvura anotokumbira mukadzi weumwe, haatendi kuti vake anogona unochera mvura. Ikacherwa nemukadzi weumwe inonyatsomunakira, ikacherwa nevake ine kakushata kainako. Zvoreva kuti munhu iyeye akaramba achingoudzwa discouragement every day, anotanga kufila to be discouraged. Munhu akagara achipiwa assurance every day, anotanga kuva assured. So when you do my songs, take my songs anokupa assurance, anokupa encouragement, anokupa the attitude it can be done. Be a selective listener to music and also be a selective singer. Don't sing anything. Ukaona mukadzi akungoimba ukaomera bhebi rako ndinoritora, wotonyatsoona kuti saka pakauya munhu ane mari ndapinda pamahwani. Because zvaari kuimba zvinoenderana nezvaari kufunga.
So ndiri kuti chikwamuri, ndiri kuti music pachezvayo pamunoimba paya, you can actually attract angels, you can actually change your environment, you can actually experience a miracle through singing. Kungoimba kunogona kukupa munana. Paul na Silas havana kunamata, vakaimba kusvika munana wazadzikiswa. Inini, I don't sing a lot, but kana ndiri ndega mumota mangu, I've got a tendency of singing certain songs. Song yanga ichiimbwa namai maodzwai yekuti I dominate territory, inondiitira zvakanaka. Inini hangu inondiitira pese panangosvika, so ndikangoona kuti ka-environment kari panaka achadi kundiitira mushe, ndinoda kufila inferior. I dominate. Unotoona kuti nekastepi kacho kanoda kuti kuchinja, so kufilawo big, so pane vamwe unotoona kuti mweya wacho wekuzvinzwa kuti zvinoitika unotanga kuuya. But kana ukatanga kutaura tsumo dziya dzekuti huku yemurombo kukandirira pazai ayo paruvara, something like that, it discourages you. Muri kuzaenderera? Pane mamwe masongs unoziva kuti munhu achifamba so ukamuona achiimba, pane masongs anobatsira so. Even ndakaona kuti vanhu vari kupraise team vazhinji vacho havagoni kuita stress pavane vachitamba kunokuka vachifara paya. Even kana anga aine chimwe chinhu chakamuremera haagoni kuacta kutamba panapa, anototamba otofara, paanoenda kumbaka atonyevenuka. Muri kunyaenderana? But iwe unogona kubva kumba nedambudziko wodzoka uchifamba bichana wakadai wakaoma mutezo, wosvika pakudzokera kumba wakadi wakaoma mutezo. But that time that you sing and loosen up, even dzikawa 5 minutes, but those 5 minutes you are free from stress, you are free from depression, and you are free from problems. Saka singing makes you free. Because vana matambira vangu vachitaka unonyatsa kuti munhu ari kutofara zveshuwa. Even akazodya muri yosina mafuta but atombofara. Muri kunyaenderera? Even ukazondisiya nemota yako wakuenda apa ndichifamba hangu netsoka dzangu but ndatombofara. Bible roti farai, ndinopamidza zvechi farai. Ende kufara, it's a sign of healing. So music helps you. Kashoma munhu ari into music anoita depression. Unless kana wakuimba jazz kuti unongoti I am born to suffer, ndopa ndangazvinzwa. Unokumbirawo mugove wangu, uri kukumbira kuna ntoraka. Those attitude, do you know kuti music pachezvayo it distresses? Patinouya kuchechi kunogwa ndinoshamisika nomwe munhu anenge akatarisa vamwe. This is a healing therapy yakatoonekwa nevakatanga chechi kuti munhu paari kuenda kuchechi ngaamboimbirwa dancing chorus, meaning kuti sei pamberi paMwari dancing it's a requirement. Kutotamba pamberi paMwari it's a requirement. Zvino manje kune vamwe kuti akanzitamba anenge angole make it. Ndoda kuti patiri kudzokera pamberi paMwari tichiimba nekunamata for the next 30 minutes umbonyatsonzwa kuti I can loosen up. Plus ndakanoti kana vari vana vatatichinetsana navavo vakanyatsoona kuti baba namai vanonyatsoda zvechechi, musi wavanokufadza vanoita zvechechi. Muri kunyaenderera? But vakaona kuti hauna chaunofarira vanoshayawo chavanofarira. Isusu kumba kwedu tinotonokerwa nhasi. The day you almost done, vanoda kuuya kuchechi. Why? They found interest in the church. And so da umbosvika panguva yekufara, praise and worship, I want us to be happy. Pressure yawinayo imboisiya munomu. And tichanamata yes, but pressure yawinayo chimboisiyawo mupi munomu. Ndakapiwa testimony, and the testimony yakandiitira zvakanaka. Zvikanzi mufundisi, ndikati mwanangu, zvikanzi ndafara, ndikati wafarei? Zvikanzi ndaonawo mukadzi wangu nhasi kuchechi achitombofarawo. Nhasi vanga vachifara. Ndikati baba, zvikanzi mufundisi song iyo mainzwa here? Ndikati zvikanzi tai make sure kuti iimbwe because mukadzi wangu afara. Ndikati vanogara sei kuamai? Zvikanzi mai vekumba kwangu vanogara.
havasekereri, havafari, hanzi vanongogara vakadai kuti uti vari kubhowekana, kuti uti vari kufara. Even vakabika zvinonaka vanongodya kunge munhu ari kukotsira. Hanzi but paimbwa song iyo ndakatsoona vachidai mufundisi dzokororai song iyo, ndikanyatsoona kuti these songs they heal marriages, they heal life, they give life to certain people. Muri kuziva saka vari kupraise team ka itai zvinoita kuti vamwe vanhu vapore. Tine vamwe vari kurwara, tine vamwe vakaremerwa, tine vamwe vane mwoyo yakapwanyika, vari depressed, vari kuda kumboita loosen up. But in the process, presence yaMwari inouya kana vanhu vadana zita raMwari. Andidika presence yaMwari inouya kana zita rawo radanwa. So it's very healthy kuti vanhu mufare pamberi paMwari. Ndakamboenda kuBhawa, vangani wenyu vakambopinda muBhawa? Ngatingobudai pachena. Hatina kuti muri kugara kuBhawa, tiri kuti vakamboenda kuBhawa, ingosimudzai maoko. Makamboona atmosphere yekuBhawa. People get excited. kuBhawa kunofarwa. And unoziva kuti munhu akabva kuBhawa akazodzoka anenge asina stress. Murume mukuru anosvereka kusvika inini ndainoona Bhawa, indaenda kuBhawa kunotamba draft. Munhu wandaigara naye pacho ndaifanira kuenda naye kuBhawa kuti ndigozowana sadza. Kozi ndikapakurwa asipo raita shoma saka pamapointa. Zvinoendesa vanhu kuBhawa zvakasiyana siyana. I've never drank, handisati akambomwa doro, asi kuBhawa ndakambokuenda. Even patatiri kuuniversity tainoona Bhawa bhora Champions League kuBhawa. Saka ndinonyatsozwa kuti vanhu kuBhawa vanofara. Asi vana baba akasga kumba anobva aita kunge asi uko kunofarwa. Saka kuchechi ngakufara. Tinofara pamberi paMwari, zvinoratidza kuti tiri vana vaMwari. Na for the next 15 minutes kana pawakagara pasingaiti unongoenda paground apa tombofarira Mwari. Vakomana vanoridza nevanoimba vari ready. Bra ino maaredi. Ngavauye vatore nzvimbo dzavo. Toda kumborumbidza Mwari tichifara nekuimba. Makaropafadzwa kuti tine present, takaropafadzwa kuti tine present worship ine upenyu. Vangani vanotenderana nini kuti present worship ine upenyu? Vana ava vane upenyu. Pamwe pacho musafunga kuti vari kugadzirisa dzenyu nyaya, vari kutogadzirisawo dzavo. Kana uchirwara imbopora panguva yekunamata inoyi. Kana uine zvaunonzwa ngatimbopfapfuurai. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tiri kutanga leader, tiri kutanga neworship or praise. Tanga praise. All right, leader varipo. Baba Mangoro. One, two. Ndiri mweya, ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Ndiri mweya, ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Mweya.
uchawamba undu naye Mwari ndoshetuka rusvingo hakuna chombo chinganipfuurira nekuti ndiri mweya Mwari baba vangu mweya neni mwana ndiri mweya ndinopinda nepandinoda ndichibuda nepandinoda mweya nezviratidzo zokutenda Jesu makaite nyasha makaite minana muri kukaziwa heraka makanaka Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo muri kuti Mwari vanoita minana nezviratidzo isu vamwe taitsvaira dzimba dzevanhu izvozvi mukandiona ndinonzi principal vanoita minana nezviratidzo Mwari avo makanaka Jesu munoshamisa munoite minana ndinoda kutenda Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo Jesu vanoita Muno
Hallelujah. Ngoti yakaraka ruoko rwako mudenga. Hallelujah. Ndasvika patinogotambira Mwari. Hallelujah. Regai ndinamate Mwari wanguyo. Simudza ruoko rwako. Regai ndinamate Mwari wanguyo. Tati regai ndinamate Mwari wanguyo. Simuka iwe. Oti regai ndinamate Jesu wanguyo. Anotone regai ndinamate varumekani. Simuka iwe. Regai ndinamate varumekani. Simuka iwe. Usina utano, ndiye anokupa. Usina chakula, ndiye anokupa. Usina pekugara, ndiye anokupa. Usina mare, ndiye anokupa. Usina utano, ndiye anokupa. Usina chakula, ndiye anokupa. Sakare kaidi na matevaru mekadi. Simuka iwe.
uchipambiri kuna Mwari. Simudza maoko mudenga uchipambiri kuna Yawe. Simudza maoko mudenga uchipambiri. Tinopambiri kuna Yawe. Tinopambiri kuna Yawe. Tinopambiri kuna Yawe. Totenda Mwari anotipa simba rekurarama zvisinakidze. Totenda Mwari anotipa simba rekurarama kuti zvinakidze. Pane makata topinda pamwe achitadza kupinda. Tsikirira, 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 so tsika iwe. Uya wachimbotamira Jesu. So Jesus, higher, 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 higher. Jesus, higher, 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 Jesus, higher, higher, higher. Celebrate Jesus. Hallelujah. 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 Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Tikupfuurira pamberi ne takurumbidza Mwari tichinamata. Amen. Novimba kuti hapana anomira. Handitika hurukuro mazuano Nedza Jesu. Urukuro mazuano. nedza Jesu. Aidzo nedza Jesu. Aidzo hurukuro mazuano. Nedza Jesu. Aidzo hurukuro mazuano.
akatitendera chirumbidzo zita vamwe vedu tingadaita paparara asinofamba mari makaita yenyu Hallelujah.
chingwa. Tinokutenda ichangamire. Makasiya nyenga renyu mukauya kuzotifira. Naiwe vatadzi. Asiyemi makauya kuzotifira. Nazvino ngarirumbidzwe zita renyu. Ngarinamatswe. Miri yose ngaidzorere kwamuri ichangamire. Iyemi muzere nerudo. Iyemi muzere nerudo. Ngariwongwe zita renyu Jehovha. Ngariwongwe zita renyu changamire. Ngariwongwe zita renyu Mweya Mutsvene. Tinakutenda ine nyasha dzemaKalvari. Tinakutenda ine nyasha dzemaGolgotha. Tinakutenda ine rudo rwamakaratidza. Tinakutenda ichangamire. Mazita Mweya Mutsvene waMwari. Hallelujah. Hallelujah. Toda kumbotenderana masikati ano. Mweya yese inonetsa vanhu ngainzwe Mwari mangwanani ano. Vakaremerwa ngavasunungurwe. Vakabatikana ngavawanirwe nyasha. Mwari ngavambotendera vanhu kupinda mabasa. Mwari ngavaitire zvakanaka vanhu vave nemufaro kudzimba. Mwari ngavaitire vanhu zvakanaka vaporeswe. Pane zvandiri kunzwa mangwanani ano kuti Mwari ngavambotiitirawo zvakanaka. Imboenda pamberi paMwari uti Ishe ndinzweiwo nekufara. Pane zvandiri kuda kuti zviitwe. Pane zvandikunzwa kuti zvinogona kuitika mangwanani masikati ano muservice ino. Pauri kubuda muno unenge wakapfekwa nesimba rinorivhesa zvakanyorwa. Bible rinoti he has reversed every oracle written against us. Izwi rako ngarimbonzikwa. Juni uno ngarege kupera usina basa raunoda. Juni uno ngarege kupera nyaya dzako dzakadaro. Patiri kusimudza izwi kunashe. Praise team, are you ready? The church, are you ready? Atimboti Ishe ndinzwe iwo masikati ano. Tendera Ishe kukunzwa. Ishe ndinzwe nekufara. Ndinzwe ine zizi dzako. Izodza unova.
Jesus. Hallelujah. Jesus. Ndiri kutsvaga vanhu vari kutemwa nemusoro. Patatanga kuwoshipa vanzwa makumbo ako kupera simba musoro kutanga kutema. Ndine hama dzandiri kutsvaga dzinofanira kusunungurwa. Vanhu vanorohwa nehana ndichishumira. Pandanga chinamata wanga uchirohwa nehana kurumidza kuya kuno. Ndakatokumirira hana yanga ichirova zviri excessive. Ndautokuti Mwari vakusunungure ubude muservice ino vaitirwa zvakanaka. Nezita raJesu. You are here.